London. Mukasunga You chamba before the London futhi ndakapinda mufuthi. Oh, you unemployment benefit office. Manje ayise ku London ngamdala. You before ndinde ku Birmingham. Ndekubhemi ngene. But kunokuthi itonge ngoti London. Ndakapinda UP14. Lara. Mati makatopinda mutende mukatosunga chamba na Bob Marley. Kutochirwa vatese Na Bob Marley. nevamwe vanhu futi imomo. Kasi cha Bob Marley chainaka. Mutende memapinda zinjara. Kune security yakaita. Kupiko? Kumatende kwewe. Chimimba mazuva angu 10 million. Inini? Ipapo smart yanga akarohwa 10 million. Chimimba ndainakira. Akora. Kwene zvekuna manje. Zvako zvako kwairo jira. Mabhawa ambassador hotero kona ana ambassador. Kwai kune magrasi akadaiwo. Aiswa bhiya. Wongosinga kumwa bhodhoro. Kwene zvino zvakumwa wambhodho kuambassador. Ndikapinda vanhu vadimo. Ndaipinda ndinotenga bhiya inini iri muglasi. Brand yeyi. Zvinoitwa navanhu zvokumwa nemadrinkish. Kutozvikuwadza kudzinkika. It's sort of like mineral, but it's chemical. So you are mixing with something acidic. And the best infra. Kana on rocks ne ice jet. Ndaipinda kwenyika glasi rinoiswa so. Wotora lemon. Rochekwa rine makadaro. Into small pieces. Rokanduka mvura but mvura inenge iri cold. Ndoyaone kutora mvura iyo uchiti ukadira muglasi ine lemon chete wodira brand uchimwa. Kwete drink. Notice kuti aiwa lemon charo mvura inotora. Kwakutora mvura ine lemon uchisakaza nechi. Maita muri pa Jamazone muri papi. Kwese hapana mazopinda ino. Kana mona zvimweni mona mutapa ndakampinda. Ndikapedza ndakusima pakazvinenge pipuka sereka anodzika Ellis Brown kati. Liz Brown. Wow, iri pana inini. Waitorera ine baby so ndotogara nekabhebi kakanaka zingati totobvisa bhutsu tine maswimming pants kwakutoisa makumbo mvura chitodya chikafu makumbo ari mvura ichonotore 10 mita mvura yakasvika umo takagara paswimming pool tatabuda mukati makumbo upinda mvura todya chikafu chirapa makumbo ari mvura utorekwe kana dzagarisa kurwa ndiripindi uona togo iyi ndikutaura ini ndakasvikagona kufamba ndisakuirwa ndaitofamba iri masokisi tuba plastika kokaino wakamboirova ndisainza kurwa kana iye kusuta iye zvakamuka musikana kainzi Linda kairika maflasi bloku maflasi materialina ranga rakanaka singaite materialina aresa hapana kasikamusi materialina vaiutuka wasina rakanaka paitika ifuna bharara ikainzi Dulaika kaikara kuta foka ndakakamanga ngazomanga nindeo kumaflatu handadzekaenzi sanda block 5 ndemo mashapi zvikaite kumaflatu ndinoanza ndakaenda ndakati pazi 10 million ndakangwarisa ini hamuna zveso ndatotsaga ini ndatotsaga pane pamwe yatatambe kutiona mani soona pakaunda so hati pakazara vanhu autenga gasi so pamwe mari yapera momwe so ene ndatamba nemashamwari asire kuno ana Borodero Mount President Crab kwete mhene yechifast kanoita kamari inini taigona tikaenda pakaunda pai mari yapera kudai soona kaunda hani munhu akamuseka na 28 yasimiti yaiye kudaiwo ndakona kuna chibhema mogoso urikona time ina ndikukwanda kuno ndokudairo koso ndokupisa bve pano ndiva ndagwina kuti ndipotuka so Retwendi yake andikuona anenge anzi parapata pano andinopuma andikuona ungadaiso akamanikidzanaka mogwine kubhema kudaika vakuendei panzene apa ndimucheanodeka kuti ndiengwe kuno apa iwo uri serious ndipotuka wotokuwatuka torotokuwa asikuda ndikuda ndwani but kuda ndanimuombera kuda ndemure ndiakase anotedzerwa na teacher wotopa mumukana wene chakara
Ando masana kwa anyambo mabata ini kama gara maflati. Ana gara baroshe yaiti. Shuna di mo ngara basari ka 10 million. Tika sepesera fada wa ka yepi moshi kwa make papa. Wakati Ali. yepi moshi kwa. Na mfana Gerard umuna Facebook ainza liko mfana wewe. Mninga chobo. Mninga mama mti soti. Ali. Mfana ndinga zenge da tsa criminal. Okay. Anisi kutazeta chimafia chawai. Anina wacha criminal hapa. Christino Jones atichi. Tikanotora manabu kete manyowa nini ndikaona acheche paika tukaende yenzi 20 ngoti. Batwene Siku ndinga na tikano. Na Plymouth. Ko. Tikano rwa manabu kete ndinga ndachukuma na zero ndiko. Wandi join hapa ndiko. Christino Jones angachira kwa kuti matime industry imabasa yaiti sinatengesa kula industry pane company yaiti tema bandi. Yeah. Yekuti 5 okuru wakamira ipapo office yanga yavhurwa kuti puwa mari tepa kuti papa. Yeah. Sense. overenge. That's good. Maza takazombokwatisa pepe apa kuti mhumbi zvachingomaka jamuka akati iwe ndowakafundisa mwanangu chitutu wakufundisa mwanangu. Christino Jones angachira vafana. Ernest. Ernest Ernest kazotanga kuvhurika mama ndikakupinda kunana Razoso. Ernest akapinda paRazoso mama ne kampana kamana akuti ndakati nyangu Razoso akachachikoka akachuka. Man ndiyashikoka. Ndakatisa pressure. Achisenza Coca-Cola. Kampana kamana. Ndakatisa pressure kapedza kuzya bhora down ndinaona kaka. Kapuna maRazoso mudenga menga ati kwinzi katini. Pane kamukoto kakaika. Waikira mudenga ko. Tuyanga Razoso. Yanga ine malaitse kuti jira wakapfeka hembe manga magaibva yana kamani kuzo. Ndakati bora no mangu. Yeah. Timo. Ajitini. Tapika zikuti anasini ndo pakatanga kuita zvekuda kusiteja chakafana. Anasina nakamanaka. Kogorera basina Jones portfolio yayi. Wakatenga masutu na Jose Temple. Mamuripe. Pakatanga Wakaba portfolio briefcase yemali backlog and Stephen Jones na Jose Temple. anasina. Mamzibu. Do you remember Batman? Andiziya. Wakatenga masutu. Type and type them. Iwe naka muna msikazi kweni. Iwe. Kana gogo faces zili. This nyama first operator yakura gogo. You before the man. Inini? Denge go. Twe. Akatisa mpana huyu. Womuna mwamuka show mtema jiri gogo diani. Akatisa mkomo wako panga akura gogo diani. Posi. Diani. Atitaure Gogo ndo pickpocket. Gogo tai gogo kaka. Inenge ili first street. Warukuke kurwa kwa. Doko. Okay. Sandima. Kairwa first street. Kutora mapepa hapa newspaper so haya. Mufamba so robot anto zeka ti stop kudayo. Newspaper yangu dai so one time so. Mede mananga ne ndibekwana. Newspaper ndongo ruwe ngosongo tikete. Ubva chidzura kuti kwapo ubva tikete pakare robot pen goyo unenge wachisa pakati ubvavhara udzoka kumashure ndakambotandadzwa ini muna first muimeni wanzwaka ndichimhanya ndobva ndaritoka pigede hana ndakapanduka kaini kwete zvekutamba idandimuka vandati gede kudai vandachizura kudaiwo ndobva ndarowa ndare nemumba nhangaaaapana chiri kumadhika zaya ndiakagemuka ndiakagemuka ndachivhura kudai ndichienda vanhu vanoda kugama nevandakwakugede kudaiwo ndichitoenda vandati vakavhura apa ndichienda ozandanderowa papiro endakabudira nemari yefuti mafirst man anoziva maine masteps ekufamba emagetsa anofamba ega saka taitoburuka imo madziro ndandakaisa jaketi panapa saka madzotitakasangana manje kumfumba kufiwo kumasabhabhu kupi wese wese madhandese egogoka manje saka pane vairova manje vachitadza maiwo zvakanga ine ukaona topshedha rakandieka yakanga yakafuta kudai one mari wazo saka kuti varove manje vapana hangu vasina skili because yaida kurwa zvine standard veiruwa kuda kudaiso vachitadza somuvheta sikambovhunduka achifamba ine wamukeso saka mabhebhi mahure mamanje ndiakakuti shamari kutadza ndobva ndangodaendobva ndaona ndikaona kuti mari ndoti mari iyo
nguri vhura sokuti kete so ndakari kuita pepa so mama totima ndakuto dai unotondite vhura nditopinda ndinda pandakanosvika mai ndakugomeneoza ndakamurova imwe period yakapatandatu wanzo pakationa pakatapa ndopandakatswira kuti itambe uzwa vanhu vesakasasi nemabhebhi ndakarova pakati kuti tsando vandakadzora katsombo kuti vakati mumweso oziva mabhebhi akati shamwari professional waiona aonawo ndichidzika naiso ndichirova sokusvika ndapedza umwe pandakanosvika pasi mai ndo paakanzwa kuti umwe yako yashama ine akandatobuda masteps adayo padhoga ndakatarisa kunoprindwa kare kwezimbabwe ndobaba neningaiva iwe samani ndaoneka wena ndikati handomirire chii ndini uyo ntsanda kadai ndapinda nemuna vhesi daudaiso bhadaiso nabva ndaonekwa neumwe nesi anga ine murume wake ane bhija mafuwafu aya ndobva yauya bhiuja yakadai